Ngatifambire mberi nedzidzo zvedu. Nhasi tiri pachitsauko 10 chebhuku raZvirevo. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Chitsauko 10 chitsauko chinokosha nokuti chinotipa zvikamu zvatangwa zvitsva. Chinotigumisira zvikamu zvinotigumisira pachitsauko 22 maybe kusvika paverse 15 or verse 16. Chitsauko 1 kusvika pa9 tachiona mukanyaniswa wemaideas kuti nyaya dzanga zichitaurwa dzakasiyana siyana. Regai nditi introduction, but iye zvino takuona manje inonzi two phase single verse, kureva kuti zvinhu zviviri zvinotaurwa muvhesi imwe chete mavhesi mairi zvakafuratirana. Okay, semuenzaniso panapa tiri kuona pavhesi yekutanga chaiyo Soromoni achiudza mwanakomana wake anoti, mwanakomana wakachenjera unofadza baba wake. Mazvoona ka sefect. Asi mwanakomana benzi unoshuwisa mai vake. Maona kuti ari kuti munhu akaita zvakati zvinoita zvakati, asi akaita zvakati zvinoita zvakati. Saka pachinzi inyaya dzinogona kufuratirana. Pfungwa iyi amene kuti munoiona sei? Solomoni ari kuti panapa mwana anoita zvakanaka baba vake vanofara. Kutaura chokwadi, kufadziwa. Saka muchizonzwa baba achiti mwana wangu yeye, nokuti anenge aita zvakanaka akapasa mwana wangu kwanzi. Asi mwana benzi anosuwisa mai vake. Pfungwa yekusuwa here kuti baba havasuwi, but iri kutaura munhu unogwadziwa zvakanyanya panyaya iyi ndimai vachirangarira kuti mwana wandakabereka here ndiye akuita upenzi hwakadai. Saka muchaona kuti kubva ipapapa dzangove nyaya dzakafuratirana. Ukataura nyaya iyi poinda iyi iri opposite. Regai kamuone verse 3, Jehovha haangatenderi mweya wakarurama kuti unzwe nzara, asi kupanga kwakaipa unokusundira kure. Kureva kuti Mwari unochengetedza kana takarurama tikaita zvakanaka. Mwari unotiitira zvakanaka. Unounganidza muzhezha, ndiye mwanakomana wakachenjera, asi unovata hope mukukohwa. Mwanakomana unonyadzisa. Kureva kuti ziva nguva yekushanda, usangovata panguva yanofanira kuti ushande. Verse 12 ndinoida. Zvimwe zvese togona kuzvitarisa, nango nhonga tunyaya turipo kuti tikwanise kuona manyorego akaitwa. Mbengo dzinomutsa kukakavara, asi rudo runofukidza kudarika kwose. Amen. Kureva kuti kupenga mwana unopenga wedwe mukati medzimba unopenga. Umwe anobva buda panze ubva vakomana atiroera ndiro pasi nekuputsa zvinhu, asi kwanzi rudo kunofukidza kudarika kwese. Rega ndingorova 22 na 26 na 32 ndobva ndapedza. 20 inoti rurimi rwakarurama rwakafanana nesirivheri yakasarudzwa, mwoyo wawakaipa haungabatsiri chinhu. Munhu akarurama kwanzi igoridhe chairo. Kuropafadza kwaJehovha, ndo vhesi ya22, ndiko kunofumisa. Kutambura pabasa hakuwedzeri chinhu. Hei, apaita nyaya apa kureva kuti tifume ndiMwari anenge atiropafadza. Imwe pfungwa yazotaura kutambura pabasa hakuwedzeri chinhu. Zvoita sekunge Solomoni akupikisana nezvaambotaura kuti usaite usimbe, but pfungwa iri panapa ndeyekuti kunyange ukatambura sei, uchida kusenza sei, Mwari asipo hapana zvauri kuita. Mwari kana akasapinziwa mubasa ratiri kuita hapana chaunowana. Ndozvokutaurwa panapa. Zvoreva kuti vamwe vanovata variko, vanofuma variko, but havadi Mwari, havanei naJehovha. Kwanza hapana zvinobuda. Verse 26, sezvinoita vhiniga pameno neutsi pameso, ndo zvakaita simbe kuna vanomutuma. Kureva kuti maona kapfungwa yari kutaura kuti hakusi kureva kuti musasevenze. Pari kunzi kana Mwari asiri mukati mebasa renyu hamuna chikomborero. Kutya Jehovha kunowedzera mazuva, asi makore owakaipa achatapudzwa. I think nyaya yatinoona yekuti kana vanotya Mwari, Mwari unowedzera mazuva. Verse 32 inoti miromo nowakarurama inoziva zvinofadza, asi muromo wowakaipa unotaura zvine nhema. Ngatiregei kunyepa, ngatiregei kuputsa zvimiro zvevamwe vanhu. Tine vanhu vakawanda vari kuputsa zvimiro zvehama. Vamwe vanoputsa nekuisa kumafacebook, vanoisa kumawhatsapp, vanoisa kumanewspaper, kuputsa zvimiro zvevamwe. Mwari ari kuti panapa vanhu vanoreva nhema, vanotaura zvakaipa, Jehovha achavatuka. Ngatiinamatei. Ishe tomutendai, tinodisa kwazvo
kuti patatanga chikamu chinokosha chekutaura zvakanaka nezvakaipa, tiite zvakanaka tisiyane nezvakaipa. Tibatsirei changaimiro mangwanani ano muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Kana bata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei. Tosangana pachitsauko chinotevera.